Ripota nyaya kuna sabhuku. Hapo walitorwa. Mwite sio. Problem ndakasangana nayo. Hanzvadzi yangu yanga yakarorwa nakutsana. Hanzvadzi yangu yanga ine munina wayo wainotedzana naye. Mushure mekufonerwa nefoni tobva kubasa ndibva ndasvika pambo ndafonerwa rudiwa pafoni. Ndakaenda pafoni, ndakasvika pafoni ndikareceiva message zvichinzi hanzvadzi yako iri pamubhedha, iri pamadhiripi, yanga ine pamuviri, yaitwa operation. Saka yabuda ropa rakanyanyisa, saka izvezvi zvari pamadhiripi. Munga rusiku zvekuma10 zveusiku. Ndichibva ndasati anga ine pamuviri, zvikanzi hongu. Ndikati pamuviri pacho ndepani, zvikanzi hatisi kuziva, hatina chatati tamubvunza nekuti ari pachi, ari pamadhiripi. Tichazomubvunza kana achinge abuda. Ndobva ndati no, chitora ifoni yake iyo muchengete imi, mozomubvunza makabata chi foni yake. Wakaita sekudaro vanhu vaya, wobva wagara, tamuka mangwana chotse, ndopa wakandipinzira call. Wachibva wati mamessages ese kadiki tazviona mufoni kuti mimba yanga iri yabamukuru. Mwana uya akanga aitwa operation, hanzi akafema 2 hours ari muteni achibva ashaika. Ashaika mwana uya, ndakafonerwa kuti chinzi mwana mochari anoda kuti ada kubhadharwa mochari fee. Then ada kuzomuvigwa kwasabhuku kuda kubhadharwa mari. Uyezve ada mari kuti atorwe. Ndibva ndamboti zvakandiremera. Ndakabva ndafonera tete. Tete ndobva wati wadi kuti ubatsire mwana apore tozoona kuti toita sei. Akaita seizvozvo ndakasenda mari kuti watore mwana mumochari. Zvikanzi havigwi pasina hama yake 1, pakuda hama yake 1 inouya ichizomuviga. Ndobva ndafonera hanzvadzi yangu kuHarare kumwana wasisi wamunhu, ndobva yadzika. Yasvikako yakandifonera kuti kuno pakaipa bhozi vanhu vacho pane distance kuenda kuchipatara, saka vanotoshanda fuel, yeta vane mota, vanenge vachishandisa mota. Saka mukoma ndasvika kuno kwandina kana mari inini wacho. Ndobva ndamuti alright. Ndakati ndichibva kubasa uku ndikazosenda mari kwakazozuku. Ndobva ndasenda mari dzava kuma 2 ndichitokwidza kuya kuno. Ndasenda mari ndichisvika kumba wandifonera zvikanzi tazomuchengeta. Achengetwa mwana, tobva tagara. Tete ndobva wati ngadzike kuno mwana wakanga wainaye wakati hakwanisi kufamba padistance yebhazi yakati rebei neoperation, ambonzi ngaamire kusvikira operation yasimba ozodzika. Takanga takamirira kuti musikana asvike. Akafonerwa nehanzvadzi yangu zvikanzi ndadzingwa nakutsana. Arasirwa hembe panze. Hembe dzandangogona kutora ndedzemwana. Hongo dzatoma 6 manheru. Ndobva ndati saka uripi, zvikanzi uyotore mwana, inini ndiri kwamasoso. Ndikati kwamasoso kwacho chitsvagei. Ndobva ndatoti chiuya parodhi tisangane. Ndaitobva pachikoro pasekondari. Ndobva ndadzika ndanosangana naye murodhi. Ndamutakura kuti adzika kumba. Ndasvika kumba ndobva abvunza kuti chii chakaitika. Ndofunga aripo anokwanisa kutsanangurira zvakaitika ari muridzi. Regati ndidzoka hangu kuna sati asvika peuyu wekuzosvika kudzingwa mumba. B masoko ataura atezvara wanzwa ndiko zvakaitika.
after zvaitika izvozvo wakazviziva kuti mudzimai wako mudiki mimba yabuda aita operation chii chawakayaratidzawo semunhu enge ari kuziva kuti ndiye akonzeresa kuratidzawo kuti ndine hanya panhau yemudzimai mudiki pamusoro ichangani nakurukuta panyaya yemudzimai mudiki ndinotsanangura zvakazara. Ndakafonerwa zvichinzi ruzivo rwoti munhu wako ane pamwiri, ndikati hongu ndimuna April. Zvikanzi kana uchiziva nyaya yekuti munhu wako ane pamwiri, munhu wako tamuendesa kuchipatara, saka tichakufonera gare gare tokudziva kuti kuri kudiwa mari kuchipatara. Ari kurwara asi kunzwa zvakanaka, ari kubreak. Ndobva ndati alright, pakanaka. Ndapedza 2 hours ndakafonerwa zvine munhu uya akati asununguka mwana mukomana. Akati asununguka mwana mukomana, zvikanzi hongu asununguka neoperation. Saka zvaasununguka neoperation pane mari iri kudiwa. Ndamubvunza ndikati ndokumbirawo kubvunza musati mataura nyaya yemari kuti mwana uyu asvika here kana kuti. Zvikanzi mwana ane 8 months. Zvino mwana zvaane 8 months ndikati ndaita confusion zvishoma panyaya 8 months dzemwana. Because inini nemudzimai mudiki ndasangana muna December. Ndichitarisa mwedzi iri apa i4 months nemuri kunditi 8 months. Saka handichanzwisisi kuti kana mwana achinge asvika ne4 months handichazvinzwisisi kuti zvakamira sei. Munhu uya vati alright, saka rega timunzwe tinzwa kuti muridzi wenhumbu ndiani saka. Because iwe kana utaura kuti ndidhisemba, saka iwe zvikureva kuti wanga uchitonyeperwa. Ndikati ndo zvandakuona, asi inini kugara kwese ndaita kuti munhu ane nhumbu yangu. Ini ndaitobhilivha ndichitaura naye kuti ane pamwiri pangu ndichiti ndinokwanisa kuchengeta nekuita maresponsibility anenge achidiwa. Asi apa patakutanga nekupesana kuti munhu ane 8 months, ini ndiri kuverenga 4 months, pabva pandiremera. Then munhu uya akazondifonera manheru, ndanditoenda kurufu pamukoma wangu pakazuka. Saka akandifonera akatanga kundipopotera achindituka. Chiti iwewe watadzoita care, nyange uchiti iwewe nhumbu haisi yako, iwewe waifanira kungoita care. Ndikati aiyo, inini handinotazoita care. Mati muchandifonera, izvezvi maundifonera muri kundituka. Ndikati aiyo, inini nditori nemari dzangu, vataura zvakawanda vandakata foni vandadzima fonera. Kubva ipapo handina chandakazombotaura navo. Ndototanga kutosangana navo panapa. Wapedzisa ndima yacho, wauya kumba, uyu mukadzi zvazofamba sei ndauya kumba? Mukadzi mukuru? Mukadzi wangu mukuru changamire wangu nemakurukota. Mukadzi wangu ndomuda. Ini ndainetsana nyaya nemukadzi wangu. Dzatainetsana dzinoda ana tete. Ende nyaya yangu ichatongokana ana tete. Handisi kushora dareka. Nyaya yangu ndeyemumba, handikwanisi kufumurana nemukadzi wangu papublic pakadai so tichidzoka tichigara tiseka. Inyaya yekuti tine zvanani chida kuti zvigadzirisirewo. Right. Chiona kutsana. Mukadzi mukuru uyu toti wakarohwa. Chizikana pamwe kuburidza nemutete. Then uyo mwaramu wako uyu taimuziva ari mwana wechikoro. Wakapedza rini chikoro? 2023. Zvadaro anenge ari kuuyawo achini kuenda kwabamukuru. Achiuya kwabamukuru kwasisi kuyayo kati dzawira ntswanda. Wobata mwana. Nhasi mimba yakura yadai semunhu akangwara kuziva zvinhu zvake. Wada kuti taura kuti ndakazoona kuti pamamwedzi. Unoziva kuti maodhi yako ese ndinawo. Nemapone ese amaisenderana ndinawo. Kubva kwamaisotaura kubva kuna handiziti gore ripi. Zvese ndinazvo, handiziti mapeji mangani. Saka nezvese zvonga mutaura kuti mukomana wangu ari kuSouth Africa, handizivi kuti uchataura kuti kudii, wezoti achazoya muna December.
Mimba yakatotakura iyoyo kuti watu watokura, ndokutokura ikoko. Ndiwe wakafundisa mwana zvinhu zvese. Saka una kana chinhu wani chaungambotaura. Ende chazonyanya ndirwadza cheuzoshungurudza mukadzi mukuru inorava nyaya yoda kuti handigoni kuitaura padare inyaya yemumba. Kari kese sei nyaya iyoyo yaisaitika zvisati zvaitika izvi. Uyu anenge achirwadziwa kauti ndizvo uri kundiita. Obva wadaro munin'ina wangu munoringana sei. Kana ini pandakazvinzwa ndakati handizvo. Zvawaitoziva kuti mimba ngeyako haisi yako asi mwiri wako zvawaiziva kuti unoziwana namainini. Waifana kuvhara ma1. Expendi yacho yese waifana tomiita uchimhanya kunoona munhu ari kuchipatara. But wakaratidza kuti hauna care. Chinokorewedza kunakirwa chete. Sewaitaura mafoni imo. Kangonakirwa chete kangoprojecta chete. Ndichikonangidza kuti ndisendiro nhengo yako, ndikusendiro yangu. Chete. That is that. Saka tiri kuendepi? Tikurewa naka. Adzidzwa nani chihure. Nini? Muchitaura kuti daily atiri mukitchen tichinyangana tiri mukitchen maigura gara pabedroom. Kurwasa kwakadiniko? Zvese ndinazvo. Ndoto wakafanira kuti unge uchitoenda kujeri. Ndikaringa neamwe mamessage andiri kuona tumwe tuwana twanhu turi imomo. Twechikoro. Tumwe twazororwa ariko zero rino. Zvese ndinazvo. Muchipindurana, chiti delete message bati. Nidzime kwanya kuchena inge yakasimba. Aisa delete message. Amafano kudaro. Nikamubvunza kuti makatanga kudanana rini? Wakadana naye ari kuchikoro. Uyu mwana. Ha? Anga asende kuchikoro. Watanga kudanana naye ari kuchikoro. Mubvunze changamiro. Anga asende kuchikoro. Ha? Aripo. Saka uchaita sei? Chimbotipo plan winayo nebudikidza neakadzi wako. Mukadzi wangu ndowara ndowara. Vasingadare ndongoda kuzovarora. Kana tete wangu ari kuzviziva zvese. Tete wapi? Ari pamutare. Nezisoro. Zese wadziziva. Saka kana uchida wakadzi wako kuvaroora, chii chakakutadzisa kuita action vairwara mukadzi wako mudiita? Iyo uchida kuroora, waida kumirira kuzofonerwa kunzi chidai. Iyo vari wakadzi wako waunoziva kuti ndiwangu. Mukadzi wako chaiwo. Unozwa kuti ari muchipatara. Singomira makadaro. Mina makadaro tisipo medu. Iwe chimbotipa tinzwe. Iye mukadzi mukuru. Tikazoita toende kumba chii? Pamusoro changamire nemimose muipata. Nemuse Mande patairima makuseni kumunda. Ndobva nditi taitotaura nyaya. Tichitaura nyaya kudaro. Ndobva ati pandatotanga kutaura nyaya yamainini. Kanzi iwe uri kuitaurire nyaya iyo yakadarika. Ndikati yakadarika kare sei iwe uri uto nzvimbo yenge isiri yako. Ipapo vatotanga kuramwira, vatotanga kundipopotera, vatangosiyana nazvo, vataenda kumba. Vatatutorima mombe dzitaenda kumba. Ndopatakabva taenda kumba. Tasvika vana kuti ngatisunge mombe tidze komunda zvikanzi nsuda badzoka wega. Ndanyarara. Vageza vachinja vaenda kumashopu. Ndasara. Asvika kumashopu ndobva atangosenda mamessage yake. Tiwanzi ndichakudiba enda kumba kwenyu. Ndanchimupindura. Asi ndobva ati enda kumba kwenyu unodzidziswa kuhura kumba kwenyu ikoko. Ndikati wakanzwa zvoti kumba kwedu kune mahure ndosaka undiudzawo kuti munhu adoti dzidzisa kuhura kumba kwedu ndiani. Zvikanzi enda ikoko ndokunodzidziswa vanhu kuhura. Ndikati right. Ndobva auya zuva rakutodoka. Vasvika titori kumunda nevana. Ndototora mbambaira dzangu ndikunyika mvura dzisaome. Ndopaakabva avharira mombe vauya uchinja mvura kumunda. Achichinja mvura kudaro. Bati pandasvika kumba. Ndotopinda bedroom nditore foni yangu yenge iri pachaji. Bati hanzi uri kuitei panapa. Pandaramba ndakanyara. Ndoda ndinhonge foni yabva andivhizura kuda ndirowa. Ndopana vandabuda vandaendotora sheni yangu yenge isati yaomaba. Ndaipinza mumba ndangorongedza zvinhu zvangu. Vapinda mudining vandidzinga. Vapinda muspare vandidzinga. Vatora hembe dzangu vakakanda panze. Vandati hembe dzawakanda idzodzo dziri kusara dziri papo. Vandangotora hembe dzandarongedza mumonakidze mwana uyu. Vandangobuda vandaenda nadzo zuva ratonyura. Ndopandakaenda kwamasoso. Pandasvika kwamasoso ndikati mbuya ndikumbira umbomira zvema 2 minutes.
ndichimirira mukoma kumba tadzingwa. Mbuya akatoti ndoita mafanizo akati aiwa ukutsvaga mombe. Ndikati mbuya ndinotsvaga mombe nguva dzinodziera. Zvikanzi akana taura haufana zvaumboitwa. Ndikati alright. Ndopandakava ndafonera mukoma ndikati mukoma mati muripi muri kuuya here kotora mwana. Zvikanzi imi chii chaitika. Ndikati mutozotaura mauya. Zvikanzi vandati ndanditi ndirare kwamasoso mudzike naShalom indozodzika hangu mangwana. Zvikanzi hazviitiba hambai kumba tese mutaure nyaya yacho kuti chii chaitika. Ndopatakadzika kumba ndopandasvika ndopandakutsanangura nyaya yangu. Ndiko kuda kwacho kuruta mhuri yako. Ndo madira acho. Mudiki tipo tinzi. Kudanana kwenyu kwa maketi. Nguru ndikatengodana nawo ndichienda chikoro. Uchienda chikoro. Uri form ani? Form 3. Ndaigara mumba kwavo. Waigara mumba kwavo? Mimba yakabata munani? Mwedzi yacho ndinozoverenga. Unozoverenga? Mwana pa? Andozona bhi? Anzora ichangami. Iyo asitamuza kuti akanatawo chinhu wani. Tinoda kuti tikuonese mabasa ako. Zvaakanakira nezvaakaipira. Form 3 mwana wechikoro. Vamubata. Bonde ranakidza chitema vachatumbuka. Mimba vayabuda pachena. Nhasi uno wakumudzidzisa ndikaringa makodhi yako uri mudzidzisa chiTalibani. Taura kuti mukomana wangu kubva kuSouth Africa achazoya kunoku achizoya mupromisana zvemimba izvozvo. Saka ndoda kuti ndikuonese kungwara kwakaita kuchibira mwana wacho. Sataure kana wabereki kana ani nongo wataura nchabva ndakutsvagira 200 ndokutsvagira pekuroja. Mari yako unenge inayo mafuture achadhura here $50. Fundisa mwana wako. Kana zvapera zvozvo ndakufundira nokutsvagira kwakachipa ngekupi kwePweth. Imari achipindwa takwepeza kune machaji acho anenge ari nani. Andiri kuona. So that kuti kana adzingwa kubasa kuti waita mimba akauya kuno kobva mukomana wangu wekupi? WeSouth Africa. Uruzvona? Iye ari papa akapo. Saka nhasi uno tine future ipi? Hatina future yatinayo. Chiona kwakatanga kubata mwana. Ari kumba kugara mumba kwenyu achienda kuchikoro. Watanga kurara nemwana. Isi kuti siyai wana wakure. Imamirira wana wachibva kuchikoro. Nhasi uno utatu wakadzi wangu ndiwada wese. Imwe bhizo dzinotsika. Tiziyo tiri kuwada. Asi unotanga waroora mukuru. Une mombe ngani? Hauna mombe? Saka kuda wacho ngekupi? Kungopiwa hako. Pamusoro ichangami. Kumbira mundi mudzi wangu taura. Taura ndii. Nine mukadzi wangu mukuru. Nyaya yataura ndaini. Imwe nyaya yataura yekuti ndakamutenda unodzimba chihure mumba kwenyu mameseji acho ndinawo. Handifungi ndakataura zvakadaro ndokwanisa kubudisa meseji yacho. Kutaura kuti pano pandakazonyora meseji iye kana inayo meseji yacho ndibudisira uzoiona. Kuona kuti nyaya yacho inenge yazogadzirwa. Asi hangu kutaura zvakawanda pamusoro pake ndakamutadzira ndakamutsinga ndakamutenda. Asi chinangwa changu chachisiri chekuti handichamudi. Nyaya yekuti pamwe pacho munogara muchinetsana mudzimba vanhu vanonetsana zvakasiyana siyana. Saka inini pandinonetsana naye ndowanzotora hanzvadzi yangu yotigadzirisa. Asi ndambotora hama yake tichigadzirisa kana kugara nehama yake pasi tichigadzirisa. Saka ini ndaifungidzira kuti iye semaitire ano zvinomboitika tikanetsana ndichitora hama yangu tichigadzirisa. Iye achatorawo hama yake tichigadzirisa. Anoziva kuti nyaya ikanzi yapfura family level toenda unotongwa kumhuka huru. Ndozvandingangoda kutaura pamusoro pemukadzi wangu. Asi inini mukadzi wangu yangowa nyaya yekuda kuti tigadzirisane. Nyaya dzinenge dzichiitika mumba. Mukadzi wangu ndinomuda. Anomudzima kuti handichadi mukadzi. Handichadi kuti ndisagare naye kana kuti kuita sei. Uye kunetsana hakusi kutanga aba kunetsana. Ndakambonetsana naye ndikamuudza futi kuti handichakudiwa but takangodzokera tikagara tese. Pasina kushungurudzana. Nyaya yekunetsana inoitika. Koita mukadzi mudiki. Nyaya yarutara yekuti ndakatanga kudaya naye ndiri kuchikoro. Hazvisizvo. Ndakatanga kudaya naye aregedza chikoro achiti ashayirwa mari yeregistration fee.
waregedza chikoro ndopandakatanga kudanana naye. Gore iroro mukadzi wangu anga ine nhumbu yemwana waainayo mukomana mudiki waainayo, ndopandakatanga kudanana namainini zvekuti ndakatanga kudanana naye ari form 3 handisiri Fufu ya anga kure. Ane chii kumba? Kune chii kumba? Kumba kwangu Kumba kwenyu? Kwa Utsanza? kune mombe dziriko asi ndedzana tezva. Wauya nani baba kana? mubereki wangu wese hapana ari. Wauya nani akuperekedza Utsanza? Andaenda Wega? Ndaziva zamuperere bana. Washayawo na Utsanza wese washayawo ane kuti ndasunga ndikuda kudiwa kudari hande motero nyaya. mwacho hatina Anyasuirana. Pamusoro iri machangamire ese namasabhuku pamusoro ida kutaura ine uyu mwana wenzadzi yangu saka zvese zvakaitika kubva pane uyu kusvika pane uyu ndakaona achindifonera kuti tete uyu paakaroorwa akataura tete mwana aroorwa Kutsanza ataroora kuzosvikira kuti tizonzwa kuti auya koroorawo kuzongotaura kunzi akazoroora saka ine 20 dollars handiti tikati murombo munhu handiti ya saka wagara wozonzwa futi kuti uyu apedza chikoro apedza kudaro mumashure mazvo hanzi aenda kubasa ndipo ndakazotonzwa kuti achitete mwana anzi arwara kurwara kwaaita ane nhumbu ndeani ndikati nhumbu ana kutaura ba kuti ndeani ndikutoshamiswa kuti ndeani nhumbu yemunhu akaenda kubasa saka iyo inyarara tichazwa saka paakazondorwara pachipo kusvikira muchipataramo azobhadhara ndihanzvadzi yangu mari apa uyu achinetsa uyu achinhingirika achimupa futi mimba marwadzo achabva anyazondidzimbira kuti uyu wenda komitisa uyu uri kumushungurudza uyu hauna kuroora zvinorwadza wasiya wabereki Senya wakadii? panorwadza pakandirwadza saka tatofonerwa kuti tete uya saka tovanyatsonzwa kuti vanhu vaida vese ada kuvapa zuda iri ada kuita sei vana umwe munhu marwadza ndinogara ndichimushungurudza Hii zviri anonyarara. Dai udune mombe soda kuti simuka ina ukomana. Kutonyara kuti zii kuri nani. Uri iwewe uchinzwa wari wana wako. Uchitwa zvakadaro nemukwashi. Unonzwa sei? Utsinye wakadi. Pamene ndandikwa mukudherera. Kudherera kuti handina zvandinoitwa musha watezero wangu. Manyadzo akadai aya. Utsinye wakaita so. Kushaya chekutoti titorei. Sasa ndobvunza kuti anei? Haana kana mudziyo kwakumbobata kumba iko. Kunei? Ne sola. Kombudzi, Hani mombe hakuna, huku kudziri. ngani, mari Handisi kuziva kuti ingani. Ane mbudzi? Hani No. Pamusoro imiti. Yandi chidai so. Oh, sabu kumandatora. Iyi pamusoro imiti, pamusoro idare. Mutofunga nyaya yekuti izosvike kunoku. Makanyora tsamba. Ndakanyora tsamba. Ndagamuchira kutaurwa kwakaitwa nababa Nyakuchena. Ndikaizeya ndikatoona kuti dare ratiri panapa raigona kunge riri kumuwi futi kwaSakarombe. But ndikuona kuti ili unozovapia unga dare unga ridambe unga pasina zvamuri kuita but mhuri kwaNyakuchena iri pakuchema izvozvizvi. Because mari iro akaitwa kwaNyakuchena. Idamage yakaitwa kumhuri kwaNyakuchena. Saka nyaya yekuti mwana kuti nditonge nyaya dzakaita sedzidzika ndinofanira kuti inyaya yehombesa mheta iyi. Ndinogona kutora selight kutora sekwe but wese watoparara pasina. Hapasina ba future. Hapasina future. Saka kuti nditonge tione saka ndati uye kuno kumheta. Saka ndikumbira mheta. Kutoka cheko chaiko. Nokuti zvikundirwadza mheta. Zviri kurwadza. Kuti iyi operation hapasina ya reject. wesi Uyo acho warati tingati warati unodzinga futseke ndaumba kwenyu. Uchimuda.
Urenda munenda meseka. Kana kudedza atete. Ati nditete machanditi. Tete tunisa mune zvakati. Urenda urenda musati panoti urenda ubva wadzinga achibva aenda, ubva wagara. Kana kutokuda uchienda naye. Ndingoti kutsanza ari kuda mukadzi. Pati kuda kuchimeta ndisikuona be. Kuda kuchandisikuona be. Hapana hanya. hapana. Saka meta ndo zvandikukumbira. Saka Sabhuku, matauro ako ndo andinawo. Zvino zvairi kitsi. Unoita sei? Unoitonga sei? Amene mete saka inongoparamura ichiende ikitsi. Aiwa. Ndikumbotaura izvo zvinati kunei kumba. Dai kune chinhuka. Mamesenja angu noti simuka inaende muto chakati. Saka apa kanika pa mutongo wacho. Ndinopa mutongo. Bati asi dai zvaigona hazvo. Dai muende zangu jeri nenhawe yekuti akarepa mwana. Ndozvo zvitombori nani. Ndototi nene atoti ndatotonga. Akabata mwana chibharo vamitisa mwana. Vambonoshandira hake nyika. Kuti vanhu wadzidze wazive. Kozi chii chaandingakwanisa kuita. Nokuti ndipe mombe 5. Iye asina kana huku kana mbudzi. Ongoti enda zvinzo wakosvika usega ogara hako. Asi ndikatonga kuti polisi torai munhu akarepa uyu. Handizvoba? Nene ndatonga. Otherwise ndiwo chete zvandingagona kutoita. Kozi zviri kunyanya mudunhu mangu muno. Zviri kunyanya. Nokuvapa mese foni yangu ichete unongoti izvi. Verenga izvi nemi. Nemaponi ese yoringai. Zvazopera iwe uchitaura kuti ndakatanga urara newe. Rini iye uyu manini. Zvatopera. Ndoko ingatofite cheteko. Handingapasisika kuti munhu asina chinhu otibvisa mombe yosina mombe. Nenda ndatonga chinhu. Asi ndikati enda ushandire hurumende. Wamwe wakawanda ari kuzviitawo vanobva vadzidza. Handizvoba? Iye zvine zvipano umwe ngafana kuya vana pagweshe kurara nemwana kubata mwana wake uko. Abvatiza kuenda Mozambique. Saka kahunye kacho kari kunyanya dakapedzesa muno. Iyi ndoita police case. Hapana zvimwe zvandingamboita. Asi dai ari munhu ari kunyara. Nemombe mbiri kana 1 2 otomboendesawo apa. Dai musira tsitsi noti achichengeta mukadzi mukuru uyu. Uyu nawo nato upfidze kuita chimwarama kuchina chimwarama mukore uno. Social distance nana bamunini imhuka idzi. 2 meters away. Chiona kwazvasvika. Opa mabereki BP vananzvadzi headache. Kana sisi wako mushawirirana. Taura zvinhu zvondoitwa nababa mukuru. Anokuchengeta chii? Ndio profit yacho mimba cheto. Zvatovharana. Munhu achagona totohamvana uchadiwa nani? Asotoenda kure kusingazikani. Uyu zviri anaenda kujeri B. Hapana kumwe utonga wandingamboita. Kunzoti kana wanditaura kuti kune mombe so 2 ndokurerutsira. Shongo murundi wemesera. Pakuti nini mukuti wanawo sina future baitotaka kukwanisa kugara nawo. Ukasagara nawo chiwachengeta iwa mudzinga tienda kumba kwenyu. Ndawo mudzinga kuti agare kumba kwangu. Ndataura ndikati ndaida teto kuti tigadzisana. Aiwa. Meja sipinga chazotonga. Ndomboisiya yakadaro. Iya ndingamboirhuri bai. Asi kunzoti wanditaura kuti ndine mombe. Kana ndingana wangu achandipa mombe nhasi. Otherwise ndingatonzwisisa. Inoita prosponde. Omwane mari yake kesh kwa mombe asina. Omwane mari. Ya? Omwane mari yekuchiza mombe zake. Mutongo wemari. Angada yari. Nayo handipoipi mutongo ba. Zvina ndindiendese kumberi. Kozi ine abuse futi mukati. Shungurudza mukadzi mukuru. Nekuti wanakirwa namai nini? Mari yacho chinyeperwa futi. Mari yeoperation haunobhadhara. Nedzigona mombe kudzirora kana mombe 20 mombe. Kurora ukadzi wako rituwa. Apa kana 1 mombe chaiwa unambobvisa. Aiwa, timbojaidzana kudaro. Awatsana une zvikwereti. Pamusoro basa rako iwe. Hauna kana chinombobvisa kana 1. Sora iyo inokavha zvese. Kana ino ndikape mutongo ndotoenda totonga. Zvinani ipfure yende mberi. Ndobedzwa ndingatopasisa. Irepi. Ukabira mwana mashoko. Kana wakutsunura mberi ndo achazokutsunura iko. Wakawanda ruzviita tikuzviziva. Hauna hama yako iri pana pamuende pasaidi mbotongana. Ipi? Ane. Ayo, toita police case.
Mubereki anenge abva grade 1 svika kubva kupiucha kudzidzisa mwana chikoro kupedza aitotarisira kuti ari kuenda kune hama yake iye asingazivi kuti ari kuenda mukati mengwena. Iko kamwana kacho ofara nazvo piwa mabhiso isingatauri kona sisi ndo zvinoitwa nabamukuru. Nhasi kuona kwazviri hazvinakidzi bhini. Tinotamba tese uri mwana wangu chaiye asi nyaya yakadai hatimboiti hadi mafanizi nazvo. Tawa nemubereki wako tatombomudza kuti ane pfungwa dziti kozi asomboita mafanizi ndinofonera kumberi kuti vanhu vakadai vanoshungurudza vakadzi vachimitisa vana vadiki vanoitwa sei. Munoenda ujeni kozi kuisiya yakadai handina zvandiri kuita. Nyika idzidzo inodzidzirawo pamusoro pako. Chiona nhasi imari dzabudisa nhasi kusvika mudare kubvira kwamutoko kusvika muno dare imari ngani. Saka uchazivamisa sei? Changamire pamusoro. Ndoda kunzwa iwe uchazivamisa sei? Pamusoro changamire. Uziva kuti ndine mhosva ndakapara kumana tizora. Ine zvandikuita ndoda kushanda ndichiziva kuti ndine chikoro chandofanira kukavha ndichibhadhara mari dzangu. Asi kuti ndiende kozvitaura kuti ndangosvika kuti zvandoti pamusoro pamhosva yandakaita kuda uya unobhadhara. Zvinhu zvakarema, zvinhu zvisingaitida ndisina chandakabhadhara. Asi ndandisina tarisiro yekuti zvinhu zvichazoitika zvinhu zvakafanana neizvi kuti tichagarisana padare nguva ineyi. Asi zvekuti ndine mhosva kana toita nditi kunyarawo nadzo ina ndida unobhadhara mhosva yangu kana tezana. Chii chiuchaenda nacho nhasi kana mangwana ndizive kuti wanyara kuratidza kuti ndakakanganisa kwete kuti ndichazoshanda ndichidai. Nhasi kana mangwana changamire ndiri kuenda nechakati chekutenda kuti shuwa ndakapara mhosva. After that hauwanisi kuita badika nevanhu avo. Ungatomira nemukadzi wako 1 year uye wozobvisa damage yako yekuti zvawakamuita wamubereki kwete kuti unokwanisa kuita badika. Haurigoni badika Namburi. Nabareke basa. Pamusoro changamire. Chakwanisa kutaura nababa wangu. so walipi iwe waitaura kutoti kana baba wacho akada kutitimukira nowaudza kuti handisi mwana wenyu. Aiwa ndaita pandakazvitaura ndepekuti ndizvaitaura kamodhi baba akandibvunza nyaya inoti akubva nhasi ndamira mucha baba wangu ndakati akandirambira mukadzi wechituku kuti hazviituturo nemukadzi ndoisa kunenge zvina ndiite police case baba wako ane mombe here shamani? hawana. Nandofunga mukomana ane mombe dzipamba ndosaka ndati haisi bhanditi vana vanoti kuti haisi bhanditi dai rine hama aifanira kuenda kuhama pauchengeta munhu auchengeta ari bhosi wangu anotondibatsirawo nemombe saka aifanira kuenda kune hama munhu ari kuchengeta mombe kuti ndaita problem panapa ubhadharenyi ichitana nababa wako baba wako atori pane mombe ichitana nababa wako ukati hapana mombe bazvidzo dziripo padango tara nemunhu ane mombe then wozotora mombe uripuresa mombe munhu iye Ndafonere baba wangu. Ndinyepe Kumbira sapo. Ndake zvemafanira. kuta mafana Kutokupa mukana kuti chingwa chiri kuduku. Udaita zvekutamba. anofanira amboshandira hurumende. Udaita zvekutamba. aiwa hapana kana zvekutamba Fana. Ngasaende igabashe. Anonyeba kana. indene Indre na chama didi.
kudzana network but kutaurwa kunzi tiri kupemha mari inokwana mombe wataura naye tete wacho atawana tete handizvo here shamwari saka uchaita sei makosti atedza hauna bhinzi here atengesa rini mapurisa akasvika kugere saka uchaita sei nyaya yemakosti iyo makosti ekamutoko nemakosti emuda remunhu fiyero hauna chigubu chakauya zuva 25 ichocho tikati atitomboone mama kuti hazvibatsirika kuitirwa utsinyi uchitochama futi kutoburitsa zviri nani kuti waitirwa utsinyi uchimbokavhawo mbichana saka nenda tombotora bhaketi iroro rebhinzi nefiyero yacho iyoyo nesora yacho totengesa mari yatezvara imbodzoka uchifanira kuitawo plani yekutsvaka munhu saka tine 25 liters yefuel ipetrol iri diesel tonani 15 zotombotorawo sora sora iyi mawasi mangani 120 yakanaka ngapotipowo zvinhu zviri izvozvo izvi ngezvombokavha makosti bamombe watitezvara baba tete achadini achatipa feedback hapana date zvinoda tomutaura kuti zvinoda date date kuti mombe rini kuda date pamwana pamukadzi uyoyo chiada mombe mbiri dzavanhingirini naipo pano aitwa operation wanzwa here b asi mukadzi wako ba wakamubata then mukadzi mukuru uyo woenda kumba wandoroora handizvoba siyana namainini imi mainini upidza kunyanya kuti bamukuru bamukuru ibhinya iri manzwa matokangasira upenyu hwenyu imi makazvifunga memuti muchaita badi kasvika dii muri ipapo zvimwe zvinhu ngezvesotaurira sisi ndozvendiriitwa nabamukuru aundinyengetedza zviitire zvinhu zvenyu muzvitsvakire megawo musha wenyu iwe wotsvakawo iyi pfuma woenda kwatezvara wondoroora uko changonakidza nongopurura mabhurukwa chete chingofadza mwoyo wako chete koshesa mwana wemunhu handizvoba saka sora tiri kuida fuero tiri kuida timbokavhe izvi after that nyaya yako ndichaisawo futi kumusoro kuti vanhu vakadai ava vanoitwa sei anenge asina chinhu asi achindobata kunyangadza towana twavanhu hanza ndichaiona kana hanza yabuda kana hanza kutorwa unongo yachitorwa maybe pamwe ukavhurirwa dhoketi pamwe ndoti mombe dzidziweke dzikwanise kuzobuda pasina dhoketi hadzibudi baba akanzwa kuti mwana aenda akabata mwana achiri mwana wechikoro kusvika nhasi azomupa pamwiri ndiwo akatomudzidzisa bonde racho saka chitoenda kumba mangwana udzoke neanza nekuti zvamira sei ndisati ndafona ndikafona rungotorwa chinye anytime nhasi muchaenda naye wo maandopiwa sola mapiwa fuero mamba tezvara atsiki ikoko ko mhuri yako ichaita sei kuida kumba nhasi kweiwe kuendawo kumba unoti ndateera mhuri yangu akasateera tizokuti ari kuda mukadzi wake ngatieri ndateerawo mhuri yangu ndozvinoitwa chaizvo ndizvo zvinotoitwa pamutemo chaingire ukasateera tozokuda mukadzi wako ukaona itawo 2 days asina kueka paunondifonera mazvinzwa
achauya gogo inatera mhuri yangu. Kana asina pa 2 days munondifonera. Asi pari nhasi tichibva pano sora iyoyo nefiire iyoyo yembukavha makosta awaruzani. Uye asi mukadzi wako ba sazoti unebarika unabarika. Kana wadabarika tanga wapedza kuroora kusho. Wapedza kuroora uchiteerera uroora iye. Handizoba. Msaitiri wamwanu wana wamwanu kutsinyeba. Ende zvokuita kutsinyeyo ndizvo chaizoitirwa kuti tozoona kuti because nyaya inotongana neimwe nyaya. Saka mochisainisa yenyu apa kuti pamwana wanyangadza uya achabhadhara mombe 2. Then pamukadzi wake mukuru ngaarore. Tosainirana izvozvo. Asi nyaya yacho still asikuisiyana kana ichabvunzwa wako ari mberi. Inofanira kunge ichibatwa kwese. Because mwana ngachingoita kuti handina chinhu kasaka tisina chinhu. Handina zvandinoitwa. Inofanira mboshandirawo hurumende. Community service chiforoma zvitina totengesa zvienda clinic. Zvitori nani izvo. Kuti kangokusiyana kuti handina chinhu. Chingoramba kwachingonyangadzawo nazvo. Ufanira kupiwa mutongo unoenderana nezvo. Amene mune zvimwe zvoda kutaura tezvo ranga wasabhuku. Pamusoro ichangapi lau pamhuri yake takatarisana nekamwana kadika kaumbe kari nayo vawashena pane pachida safe. Ndizivi kuti paakaidzinga aiti iri kupi kana kuti vaifamba sei ndisingaziva because safe man mwana mudiki anenge achida sipa safe. Saka ipapo handisikuziva kuti ari kupaona sei kuti apagadzirisa makostiza ndakapinda pari zvino kunyange akatondobuda. Utora rini mhuri yako? Nhasi? Ukasvika pamatopfuura kuenda kumba? Anogona kuitora shuwa takasvika pamba pakati. Nhasi atori ngaite hunhu uya kosvika kumba kwatezvara. Ari uya kotorera patezvara. Anototora. Hatoreri pano basi. Anotorera kumba kwati. Anototora. Hatoreri pano. Ndiko anotorera iko. Kumbati gogoi. Munomugarira hanzi ndiri kuya nhasi. Kwete kuzorowa munhu ka. Kuti ngauye kuda kunomurowa. Mukamurowe mhosva. Makupara mhosva. Aiwa anoenda samukuru harowe kani. Munhu harowe. Samukuru wacho anogona kubatanidzirwa kuti kutovhara. Samukuru vakungoti pembe. Saka kuti musarowe munhu. Nyaya haiperi nekukana. Sanotonga zvekumba. Ngagone kutaura kana auya. Anosvikawo netsika. Akatakatadza munofundisana mwana wenyu. Akazodza kutaura. Saka kufiero nini achaenda nani? Kufiero nesolo.